vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chutupa changu. Ininiwo I am a businessman asi ndinoitawo zvemarituals, saka idzi ndo mhigo dzangu dzandinofanira kuti ndige ndichitevedzera zuva roga roga rakasikwa naMwari. Ndinomuka na 4 am ari mangwanani ndobva ndapinda mune imwe room iyi handitombotendedzi kuti kana ani zvake anenge auya pamba pangu anga achipinda murumu. Even my maid she knows kuti room iyoyo haitotombotendedzwi zvachose. Musikana uyu anondishandira, musikana webasa, iye ndakatomupa chikafu apo paakatanga kundishandira zuva rekutanga, because ndakangoendawo kumarobots ndichitsvaka munhu wemapeace jobs. Ndokubva ndachizoti achingosvika pamba pangu ndakabva ndachizomupa chidrink chainge chiri chikapi, uye zvekare ndikabva ndachizomupa nerice. Asi rice iri ndakatorara ndakatoribika, ndaribika kudaro ndokubva ndachizoriisa mukofini imomo, asi handina kurizanganisa nesoups nemamwe masalads. Rice ndakariisa paro roga ndichitira kuti risazoshisha, then masalads and everything ndainge ndakamaisawo mawo kuitira kuti zvisazoshisha. Mangwana acho makuseni ndipo apo pandakabva ndachizomukira ndikabva ndachizozviisa mufriji, then ndokubva ndachizoenda hangu kumarobots time ndokubva ndachizonotsvaka munhu wemapeace job. Ndakaona umwe uyo wandakaudzwa nemweya kuti iye ainge akakodzera, ainge ari right. Akabva achizoya pamotikari pangu akandibvunza kuti yainge iri mari yandaikwanisa kuzomupa per day, because ndakamudza kuti ndine hembe dzangu dzandikuda kuti dzinge dzichizowachiwa zvekare nekuaina. Takataurirana paya mushure mekunge tawirirana, ndipo apo pandakabva ndachizomuti aifanira kutanga ambodya nekuti basa rainge riripo rainge rakawanda. Ndokubva ndachizomudziisira rice riyeri yamumicrowave ndikabva ndachizomupa. Haana kuziva kuti akadya chikafu icho chainge chakarara chiri mukofini. Kofini iri mukovanashi ririmo murumu imomo ritori kofini rakatombopinda chitunha chemudzimai wangu. Mudzimai wangu akati afa tisati tatombodaidza vanhu vefuneral services nemapurisa, takatotanga tatombomuisa mukofini ndokubva tachizomuburitsa zvedu mukofini ndokubva tachizomuradzika pamubhedha. Kofini iri tikabva tachizotoriisa murumu imomo. Saka kofini iri iro pachezvaro rinotongoapia kwese kwandinenge ndaenda, patori nedzimwe mhiko dzandinofanira kutanga ndatevedzera ndisati ndaenda, kungava kuri kunze kwenyika, kwese kwandinenge ndichida kuenda ndinofanira kuti nditange ndambotevedzera dzimwe mhiko dzinorwadza kuitira kuti iro ringe richizonditevera, because imhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera zuva nezuva. Saka kana ndikapinda mukofini imomo ndinoraramo 30 minutes, asi ndinenge ndichitorarana nemudzimai wangu zvekuti ndinotoprodusa chaiko. Iye ndinenge ndichitomufila asi kumuona ndinenge ndisingamuone. Ndo chisungo chandakaitawo ichocho chekuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari. Ndainge ndagara ndiri lawyer, asi pane zvandakazoitawo, pane kubhaiza kwandakaita. So ndainge nditoriwo munhu aitozivikanwa muGauteng ndichishanda muno muSouth Africa. Basa rangu ndaiva munhu wekuti ndainyanyisa kugadzirisa nezvemari, ende vanhu vazhinji vaitoziva kutoti kana ukatongoenda kune kambani yakati, kana kuri kunzi munenge muchida mari dziya dzeroad accident fund, kune rimwe lawyer rinobva kuZimbabwe, munhu iye anokugadzirira zvinhu zvako zvikanaka. Saka nerimwe zuva mukomanashi ndakabva ndachizongobhaisawo, hakusi kunzi ndini ndega ndainge ndichizviita, aiwa zvaitoitwawo nevanhu vakawanda. Saka painge paine umwe mukadzi wechikuru ainge aine muripo wake mukuru waainge achifanira kuti ange achizowana kubva kuroad accident fund, ende ininiwo akandiona semunhu waaikwanisa kuvimba naye. Ndokubva achizoti mari, iye nevana vake vainge vasina mari. Saka ndipo panoti netsei kana uchida kuona kuti zvinhu zvako zvinokwanisa kuzoita manyama amire nerongo, kana kuri kunzi unenge uine mari dzaunenge uchifanira kuti unge uchizopiwa, then wobva wachizoudza lawyer kuti hauna mari asi uri kuda kuti ringe richizofambira nyaya dzacho, zvinokwanisa kuzoti netsei, nekuti paya pakuzoti wawana mari yako iye anenge ava kuda mari yake
apa zvinotidhurei. Saka ipapo takangoti tinokwanisa kuvabatsira ndokubva mari dziya dzachizobuda. Mari idzi padzakabuda ndipo apo pandakatanga kudzishandisa. Ndaidzishandisira pane vamwe vakadzi vandaidanana navo even though I was already married. Doro iri ndiri munhu wekuti nditongori chidhakwa, ndakaita addiction nedoro kubva ndichiri kuyunivhesiti, kweiko kubheja. Ndaienda mumakasino uye zvekare nekutongobheja online. Ndakafunga kuti ndichazvigadzirisa zvinhu izvi pasati paita nyaya, semunhu ainge achidhila ndichiita madhiri makuru, madhil akawanda. Ndainge ndiine vanhu vainge vakandivimbisa mari, saka ndakangotora mari ndikati mari iyi ndichazoidzosera kana yava kudiwa. Asi mukoma handina kukwanisa kuzoita saizvozvo. Musi wandakazobvunzwa mari iyaya ndainge ndisina kana senti. Saka iye akabva achizoudza mabhosi angu, ndivo vakazotora mari yekambani vasingadi kuti kambani inge ichizosvibisirwa zita. Iniwo ndikabva ndachizorasikirwa nebasa. Havana kuda kundisungisa because naivowo bosi ndo zvavaiwanzokuita. Kana vaine zvavanenge vachida kuita vanoshandisa mari dzemaroad accident fund, then vobva vachizodzidzosa zvavo, vakangondidzinga basa. Mukoma ndakabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka apa nelifestyle apa. Mudzimai wangu futi aivawo munhu ainge achitoshanda kabasa kake kainge kaine mari. Mumba mainge musisina kana peace at all. Wes ndainge ndakaroora ndikatochata naye, iye ari muSouth African. Mumwe musi ndo pandakabva ndachizotanga kutaura neimwe friend yangu wekuNigeria, takadzidza tose at a certain university. Saka iye akazondiudza kuti aikwanisa kundibatsira because ndaigara ndichingomukumbira mari. Akabva ati kana uchida ndinokubatsira but kuti unge uchizova mupfumi sezvandakaita izvi zvinoti netsei. Ndikati what are you trying to say? Kasi wava kuita zvemadrugs? Akati hell no, I will never do such a thing. Why is it muchingofungidzira kuti each and every Nigerian, everyone that you know who is Nigerian anoita zvemadrugs? Are there no other ways to make money other than selling drugs? Saka ndipo apo pandakabva ndachizonosangana naye, ndakamurondedzera zvose izvo zvandaige ndichisangana nazvo. Akanditi ndaifanira kuti ndige ndichizounganidza mari. Kana ndaunganidza mari aikwanisa kuzoenda neni kune imwe n'anga, iyo yaakati ing'anga yangu yekuNigeria ndiyo yakabva yachizonondibatsira iyoyo. Takaendako kuNigeria ndokubva ndachizobetserwa ndikabva ndapiwa zvuma zvangu zvandakanzi. Zvuma izvozvo ndaifanira kuti pose ndisati ndarara nemudzimai wangu ndinotora chuma ichocho ndobva ndachimuneredza pasikarudzi yangu, ndobva ndachidzorera panzvimbo yandinenge ndichichengetera, ndobva ndachizorara nemudzimai wangu. So mushure mekunge ndabvako kuNigeria, sezvandainge ndakaudzwa kuti mudzimai wangu ainge achazofa kuitira kuti ndige ndichizowana mari, ndakatonzi mudzimai wako nemwana ndivo vachaunza pfuma yako. Ende ndakatoziva kutoti zvose zvandainge ndaita painge pasisina kana going back. Ndaifanira kuti ndige ndichitoenderera mberi neprogram yangu, sezvo mudzimai wangu uyu ainge aine pamuviri zvinhu izvi pazvakaitika. Ndainge ndichimuda, asi ndainge ndawirwa nedambudziko rekuti kupunyuka ipapo painge pachiti netsei. Kufa kwemudzimai wangu kwakandirwadza mukoma, nekuti mudzimai wangu uyu sezvo ndainge ndakamubaya dumbu rake netsono apo paainge ari kuno kuSouth Africa, inini ndiri kuNigeria. Mudzimai wangu akafa rufu rwakarwadza. Kana vabereki vake havatozvizivi, zvekuti kana vakazviziva hameno kuti nyaya yacho inoperera kupi. Ndakapiwa tsono, ndikapiwa banga, ndikapiwa chimwe chimhuka icho chandisingakwanisi kurondedzera. Ndikanzi chimhuka ichi ndaifanira kuti ndige ndichizochibaya nebanga nekuchivhura padumbu apa kuitira kuti sekuru vaya kana mudzimai wangu afa vange vachizokwanisa kuzotora chipenyu icho chainge chichirarama chiri mudumbu make. Ndakaita saizvozvo zvechokwadi. Ndikatoona kutoti mainge muine kamufananidzo kekamwana kainge kachikura kari muchibereko. Zvikabva zvanzi zvainge zvaita kwava kudzoka kuno, akabva atanga kurwara ndokubva achizozvimba dumbu usiku ihwohwo hwaashaika. Ndakanzi ndisaudza kana
hama dzake. Pamba pangu painge pakazara maNigerian nevamwe vemuSouth Africa zvekare avo vakaromba ndainge ndiinavo. Then mudzimai wangu akazoputika dumbu. Ini hangu ndainge ndakagara mudining, handina kukwanisa kutarisana naye mudzimai wangu ipapo paakazoputika dumbu because zvakandirwadza, asi ndakangonzwa sound yakabva kubedroom uye zvekare ndikabva ndachizoudzwa kuti ndinge ndichizoenda kubedroom. Ndakasvika mukoma, bedroom rose rainge rakazara neropa. Mudzimai wangu ainge atoshaika. Takamusimudza ndokubva tachizomuisa mukofini. Kusvika pari nhasi mukati mekofini mutori neropa ririmo, asi ropa iri harigwambi, rinongogara riri fresh nguva dzose. Tapedza kuita saizvozvo kwakabva kwachizodaidzwa vefuneral ndokubva vachizouya vakamutora nemapurisa, then vakabva vachizoenda. Ndikabva ndachizofonera hama dzemudzimai wangu ndikavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Mudzimai wangu akashaika. Mushure mekunge ashaika tamuviga, ndakabva ndachizotanga kuona chipoko chake achiuya kwandiri achinditi, wakandiuraya kani, ropa rangu. Ende ndakabva ndachizotaura nefriend yangu ndikamuudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo. Akatondiseka akati, iwewe unotoona chipoko 1 utori nani, ko inini ndakauraya maparents angu, mudzimai wangu uye zvekare pandakatanga kudanana nemunin'ina wake ndikabva ndatanga kuona futi chipoko chemunin'ina wake mushure mekunge ndamuuraya. Iye anoti akaita zvekumuviga ari mupenyu, munin'ina wemudzimai wake. Akatondiseka akati, iwe utori nani unotomboona chipoko 1, ko isusu tinoona zvipoko zvakawanda. So kubva ipapo mukoma ndakabva ndachizotanga kubetserwa ndichisimbisiwa hana yangu kuti ndisazongoramba ndiine hana nhete. Ndakanzi ndige ndichitsvaka business rekuita, ndokubva ndachizotanga business rimwe randinoita. Saka mwedzi yakatevera ndainge ndava kusambomuona, then mudzimai wangu akabva achizotanga kuuya manje. Kubva ipapo ainge ouya kwandiri, but achiuya anenge asingauye kuzorwidzana neni. Kana ndakamutarisa anenge akanaka, but anenge ari chipoko. Anouya kuma 10 to 3 each and every morning, 10 to 3 anototi ange achiuya. Then ndinobva ndachizoenda kurumu kuya iye anenge akatorara momukofini imomo. Tinokwana mukoma mukofini, tinotoita sekunge titori pazi queen size the bed. Ndobva ndatanga kurara naye, asi ndakanzi ndinotanga kurara naye na exactly 4 am kunosvika na 4:30 ndipo pandinopedza kurara naye. Kana ndapedza kurara naye ndobva ndadzokera hangu kubedroom. Izvi ndinozviita zvisinei nekuti ndinenge ndiine umwe mukadzi uyo wandinenge ndiinaye pamba pangu. Iye haatombozvioni nekuti pandinomuka ndinokwanisa kungoita sekunge munhu arisivha call. Ndobva ndaenda murumu muyamya, ndobva ndakiya irumu yandisingatotendedzi kana ani zvake kuti ange achipinda mairi. Dambudziko ravapo now nderekuti ndino umwe musikana uyo wandiri kudanana naye. Mukadzi uyu ndinomuda, musikana wechidiki ende akanaka kwazvo. I like her because she is very intelligent and smart. Mwana wechikoro kunoku kuJoburg at this other certain university. She is a Christian woman. She is always praying. She has since refused to sleep with me, and that is what I like about her. She is very different from other women. Anokwanisa kutouya kumba kwangu kuti tinge tichirara tose, anoramba anoti tinofanira kuti tinge tichimirira nguva, and anondida without even showing her that I am rich. Pandakasangana naye takatongosanganawo zvedu mumall achitotenga neniwo ndichitenga, ndikamukumbira mafoni numbers akamboramba, ndikaramba ndichimunetsa kuzonosvika achizondipa. Haana kana kumboita hanya nazvo kuti ndine mari here kana kuti handina. Takabva tatanga kutaura, ende ndaiti kana ndikamutumidzira mapictures dzimwe nguva ndiri pane imwe motikari inodhura aitongo ignore oregedza kukomenta that certain type of a picture. But munhu wekutongoti atongori nerudo, rutongori natural, and I love her for that. Zvino iye haazvizivi kuti ndiri munhu wemashiripiti, haazvizivi kuti dzimwe nguva ndinogeza neropa, uye haazvizivi kuti mari yangu ndeye ropa. Ndingamuudzawo sei chokwadi? Ndinoziva kuti kana ndikamuudza chokwadi achandisiya, ende ndikuda kuti ndige ndichienderera mberi naye because munhu
akanaka, munhu anonamata. I want to have a family with her. And ndinotya kuti kana ndikasiya upfumi hwangu ndinobva ndachizobroka. Hazviite kuti ndige ndichisiya urombwa because pfuma yangu ndinoida. Apa mukadzi uyu ndiri kumuda, handizive kuti ndoita sei. Please ndibatsireiwo, ndomuudza here zvose izvo zvandinoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, yeah, hanzi musikana uyo wandiri kudanana naye. What I like about her is that she is always praying and I want to have a family with her, but chaasingazivi ndechekuti ndakaromba and each and every morning kuma 4 ndinoenda ndonorara nechitunha chemudzimai wangu. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ladies, mazvinzwa ka hanzi chandakada paari ndechekuti haana kumbogara akandidira mari yangu uye zvekare kusvika pari nhasi kunyange akauya kumba kwangu anoramba kuti tinge tichirara tose. Anoti nguva haisati yakwana, ngatimirirei nguva. That is why I am in love with her. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo basa rangu randinoita nderekuti ndinoisa matiles mudzimba dzevanhu. Saka pane imwe friend yangu uyo wandakataura naye akanditi ipo paya pandakamboenda kumusha muchifungidzira kuti ndakaenda kunoita zvegoridhe kukwekwe ndainge ndichitonyepa paya. Akaenda kukwekwe zvechokwadi because ndiko kwavo kwavanobva. Paakadzoka kunoko, as a matter of fact, ipapo achiri kuZimbabwe akatotenga Audi. Then atenga Audi iyoyo iri nyowani mukoma, yellow plate. Makore acho iwawo kuma 2012 dzainge dziri motikari dzaingotengwa nevanhu vane mari. Akauya kunoku kuSouth Africa ainayo motikari iyoyo, ndokubva aipaka zvake. Akangoipaka ndokutoenda kanotenga imwe motikari. Akazototsvaka driver, akadzokera nadzo motikari dzake dziri 2. Akauya akatenga Toyota Hilux. Akangoita mari. Neniwo ndikatombofunga kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichimbomutevera kuendako, but ndaiti kana ndikamufonera aisadavira macalls angu. Ainge ongouya kuno kuSouth Africa otodzokera nendege, mufunge zvenyu mukoma Nash. Saka mufesi uyu iye basa rake ainge achiita aita basa rekuvaka. Ndaitiwo dzimwe nguva kana ndikaisa matiles kana munhu wacho akati anenge achitsvaka builder, then ndobva ndamufonera obva auya. Kana kutoti ndaitongogara ndatongotora quotation ndobva ndaenda ndobva ndanomupa quotation iyaye yandinenge ndatora. Kana awirirana nayo vobva vachizotaurirana nemuridzi webasa. Naiyewo ndo zvaaiita. Aiti pamba apo paanenge achivaka obva avabvunza kuti vanoda kuzoisisa here matiles pamba pavo kana kuri kunzi vanenge vachida kuzoisisa matiles. Ndaibva ndachizovaudza kuti ndine munhu wandiinaye, obva atouya obva atopa vanhu quotation vakawirirana, basa rotoenderera kumberi. Ndo mashandiro acho iwawo atainge tichiita kuzonosvika mufesi wangu azongonzi akaenda kukwekwe mushure mekunge anetsana namadhamu vake akasiya madhamu, but akazovatora zvake. Then ndokubva aenda kuya tikanzwa zvichinzi ainge ava kuita zvechikorokoza. Iniwo ndakatomushora, ndorangarira zuva racho ndakatogara namadhamu ndichitomushora ndichitoti uyu mufesi uyu ndiye munhu asitomborina kana strategy zvachose neupenyu. Munoreva kuti munhu angaenda kuenda kunoita zvechikorokoza, munorevesa here? But akazondiudza chikwadi chake akati ipo paya wena pandakaenda kumushadewa ndakasvikako ndikabva ndachizobatsirwa hongu zvegoridhe ndakaita. But iye anoti akapiwa mushonga uyo waainge achishandisa iye nevamwe vake kudzamara ava kutoita zvekutosponsa. Ainge otosponsa makorokoza achiti ndaisponsa zvikwata kana 4 at the same time. Ndokusaka ainge ava kuita mari yakawanda and achiti zvikwata zvaanenge achisponsa nekuda kwemishonga yaanenge achishandisa ainayo, hanzi vaiti pakunochera paya vaibata rimwe goridhe rakawanda kwazvo. Saka ndozvaakandiudza izvi mukoma. Iniwo ndichiri kungotambura, ndinongoita izvozvizvi zvetiling pano nepapo, zvinombosunga zvombosununguka. Ende chandakadzidza ndechekuti upenyu hwandinorarama paya kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvaoma ndo pandinozowanawo kapisi job namadhamu tobva tachizotengawo
kana chikafu, but now iye ari kuti anokwanisa kundibatsira. Handizivi kuti ndoita sei, ndobvuma here kubatsirwa. Hanzi mwana asingachemi anofira mubereko. Ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Urombo chingoriwo chinhu chinongorwadza. Do not get me wrong. Hakusi kunzi zvose izvi zvandikuda kuita kana kuri kunzi zvikazobudirira ndinenge ndichizviita nomufaro, but zvitoriwo zvinhu zvokutoti zvinotondirwadza. Ndakamubvunza kuti saka mukunoromba kwako kwawakaita une zvawakapiwa here? Akati hakwanise kundiudza. Ko une mhiko dzaunotevedzera here? Akati hakwanise kundiudza. Saka kutongofamba murima, kutongotungamirirwa nebofu tichiendako kuZimbabwe, ndobva ndanorombeswawo, but anorarama upenyu hwakanaka each and every time namadhamu vake vanotouya kuzoshopa mufunge zvenyu kubva kuHarare kuuya kuzotenga magroceries muno muSouth Africa. Iye anoti it will be just a road trip. Vouya zvavo votenga magroceries avo muMacro. Fungai kuti vanhu vekuZimbabwe vanouya kuzotenga magrocery muMacro vanganiko vanoenda kushopping kuMacro? Nhai mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chandiri kungoda ndechekuti ndinge ndichibatsirwa. Kana kuine vanokwanisa kundibatsira, please ndibetsereiwo. Zvakangooma hazvo vedu we.